Sarura Kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids. Apo tinodzidzisana ngano, nyaya nezvinoitika kuZimbabwe maererano noupenyu hwedu hwemuZimbabwe. Asi tisati tapinda muchirongwa, ndoda kukuyeuchidzai vazukuru vangu kuti don't forget to subscribe and click on the like button below kuitira kuti mbuya vanhu vagokwanisa kuramba vachikuudzai dzimwe nyaya. Zuva ranhasi tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu chiya cheukama hwedu isu vashona. Ukama hwedu chitaurirwa mbare yegotsi, wakapfekerana hugopfekerana hugopfekerana. Zvakare, chinhu chimwe chete chandoda kukuudzai vazukuru vangu, isusu vanhu vechishona tinokudza ukama. Izvo hazvisi kuti zviri kuZimbabwe zvoga, kunyange kune dzimwe nyika dzese dziri muAfrica tinokudza ukama, tinohukoshesa. Ukama chinhu chinokosheswa. Kuti unzi munhu unenge uine hama, hama dzinokuzivawo kuti iwe ndiwe ani, iwewewo uchivazivawo, uchivakudzawo, uchivapawo zvinzvimbo zvavo kuti ihama dzako. Sokuti ukama hunokosha. Zvakare, ukama haugezwe. Zvakare, ukama hunoita kuti pane rimwe zuva paunenge uine dambudziko, une kwekutizira, une vanhu vanomira newe panhamo, pakufara, pakuita zvese zvatinoita mukati meupenyu hwedu. Tinoda hama dzedu kuti dzive pedyo nesu. Nokudaro tinokoshesa ukama. Ukama hunokosha. Saka nhasi tiri kupfuurira mberi ndichikutsanangurirai kuti ukama hwedu hwakamira sei. Vanhu tinenge tichivati anaani mukati meupenyu hwedu, nemabasa avo avanenge vachiita anokosha paukama hwedu. Sokuti ukama chinhu chakanaka, chinhu chinokosheswa. Ini mbuya venyu zvandiri pano ndinokoshesa ukama chaizvo izvo. Hama dzangu ndinodzifarira, ndinodzida. Ndine hama dziri kuZimbabwe, ndine hama dziri kuSouth Africa. Ndinovada, ndinovakoshesa. Sokuti ndivo vanhu vakaita kuti ini ndive zvandiri. Haugone kuva zvauri kana usina ukama. Ukama hwakanaka, hwakakosha. Vamwe vanodhanze ukama ugasva, hunopedziswa nekudya sadza. Amen. Saka iko nhasi tiri kuenderera pamberi nekutsanangura ukama hwedu isu vashona. Muyeuke zvakare kuti kuZimbabwe kune vanhu vanotaura madialects akasiyana siyana. Saka mazita avanenge vachipa paukama akasiyana siyana. Asi hazvireve kuti haana kukosha, akakosha. Nokudaro ini ndiri kungopa ndakanangana nedialect yechishona. Ndoya ticharamba tichingotaura nezvayo. Saka aiwa vazukuru vangu, ukama hwedu ko hunobva hwapfekerana. Pachirungu
vanenge vari nani vanogoti first cousin, second cousin. Isusu hatina zvese zvana first cousin ana second cousin. Vese it's either hanzvadzi yangu kana kuti munin'ina wangu kana kuti vatete kana kuti mainini kana kuti sekuru. Asi tichishandisa mazwi iwayo tinozoenda tichiti uyu ndisekuru vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu. Takaita panani? Pana Farai naJohn. Teta kuda kupa mutsauko kubva pana baba vamai chaivo. Tinge toti ava ndisekuru vangu hanzvadzi yamai vangu. Tobva toti ava ndimainini vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu. Havasisiri mainini as in stepmother. Sokuti izwi iroro rekuti mainini tinorishandisa zvakare pana stepmother, mudzimai wechipiri wasekuru kana kuti wamai ari panhaka. Saka tinenge takupa tsanangudzo yokuti tizive kuti uyu akamira sei mukati meupenyu hwedu. Mukazviedza hazvina kuoma, zvinongoita sezvakaoma asi hazvina kuoma. Mufunge zvakareruka, zvinotonakidza. Mubvunze vabereki venyu vanenge vachikutsanangurirai kuti uyu hanzvadzi yangu, mwana womunin'ina wamai vangu. Muchirungu anenge ato cousin kana second cousin, nephew, ameno zvakuenda mberi. Asi muchishona anoramba ari pedyo nekuti tinoshandisa bloodline rekuti muri mhuri yekwaChirandu here. Mhuri yekwaChirandu inoramba iri mhuri yekwaChirandu. Ukama hwenyu hunongoramba huchingoerera. Hazvinei kuti wakazvarwa nababa mudiki kana nababa mukuru kana nani. Ipapa vakoma nevanin'ina mese muri mukoma nemunin'ina pamusoro pekuti munenge muri mhuri imwe chete yekwaChirandu. Ndizvo zvinoita kuti ukama hwedu husimbe. Isusu kuAfrica takatogara tane concept iri kuno kuEurope yokunzi everyone's child kubvira kudhara nekudhara, sekuti kare nekare munhu anga achiremekedzwa mukati meupenyu hwako anotsiura chero mwana. We'll correct any child regardless of who that child's parent is, direct parent is. Kana mwana akaita zvisina kunaka anototsiurwa, kunyangwe nababa munini naamai guru navatete, chero mukuru wemumusha imomo, zvichitongokudzwa zvichiremekedzwa. Iye zvino zvakuenda zvichishanduka nekuti vana vedu maakukurira musiri kumusha. Saka hamuchakwanisa kunzwisisa kuti aiwa ukama hunokosha, ngatihuremekedzei, tinohuda, ndokuti tigoramba tichinzi tiri vashona.
Ndinotenda nokuteerera kwakanaka kwakadai vazukuru vangu, asi musakanganwe subscribe and like button kana mapedza kuteerera chirongwa ichochi. Thank you for listening.